Intelligent Project. Ajipi ranks this aka Baba Angela ringa veriri kiki kana kutiriri tanzi chato tanga kurispekta mafanzi pasa kana kapatike muyadi mafanzi vanongoda zvinhu zviri pati nekuti ukaporonga mahwani anotanga zvichinziwe ibvai papo iwe ibvai papo ukaita naro yava bizi nemakeni chinzi msoro nengeda ibvai papo iwe ibvai papo ukaita naro yava bizi nemakeni chinzi msoro nengeda hapasi kudiwa vana porongi ukadaro yatova kutsinende yedongi unochema ngeboki dai wambotra ebeni kuna naroki wapindwa neiko iwe ita easy dai wambojoina madizi uchida wrestling toita zvadhimizi mageto yuti vakutokupa magrizi zvekuti ukaporonga mahwani anotanga zvichinziwe ibvai papo iwe ibvai papo ukaita naro yava bizi nemakeni chinzi msoro nengeda ibvai papo iwe ibvai papo ukaita naro yava bizi nemakeni chinzi msoro nengeda ringa veriri kiki kana kuti riri tanzi chatotanga kurispekta mafanzi pasa kana kapatike muyadi mafanzi vanongoda zvinhu zviri pati pakuda isu topedzera commercial kana hardcore vese ndovapfeka kunge bacon goma racho rinodhaka kunge viceroy mana champion kunge Mike Tyson poronga mahwani anotanga zvichinziwe ibvai papo iwe ibvai papo ukaita naro yava bizi nemakeni chinzi msoro nengeda ibvai papo iwe ibvai papo ukaita naro yava bizi nemakeni chinzi msoro nengeda hapasi kudiwa vana porongi ukadaro yatova kutsinende yedongi unochema ngeboki dai wambotra ebeni kuna naroki wapindwa neiko iwe ita easy dai wambojoina madizi uchida wrestling toita zvadhimizi mageto yuti vakutokupa magrizi zvekuti ukaporonga mahwani anotanga zvichinziwe ibvai papo iwe ibvai papo ukaita naro yava bizi nemakeni chinzi msoro nengeda ibvai papo iwe ibvai papo ukaita naro yava bizi nemakeni chinzi msoro nengeda ibvai papo iwe ibvai papo msoro nengeda ibvai papo msoro nengeda Intelligent Project. Copy me now.